Mangwanani vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakururai Secrets and Confessions. Malinks anoenda kune mamwe machannels edu epanapa paYouTube ndichamaisa mucomment section and also mudescription box. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo nashi, makadii henyu? Ininiwo ndapinda rimwe dambudziko mukati meimba yangu zvekuti ndava kufunga zvekuti ndingotiza murume wangu, but ndiri kuda kumutiza iye asingazivi. One of these days achazongowana inini ndisipo ndapeka mabags angu, because chiri kuitika ndechekuti amai guru vangu vanoita zvinhu nemurume wangu. Ini zvinhu zvacho ndinenge ndisingatombozvizivi, ndinozotongonzwa vachitoti vava kutoronga something else. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri mukadzi ane 27 years uye ndakaroorwa, ndine vana vangu 2. Nyaya yangu ndeyekuti inini ndinoenda kubasa, murume wangu haaendi. Iye anoita zvemadhiri, but madhiri ake aanoita madhiri ekuti sometimes anokwanisa kungoburitsa mari, sometimes anokwanisa kungobata mari kamwe chete pagore, asi pacho paanozobatira mari inenge yakawanda zvekuti inobva yatokavha kunyange munhu wekuti unoshanda each and every day. But zviri kuitika ndezvekuti pamakore ese aya, kunyange tikabata mari yacho, hapana chatinokwanisa kuita nemari iyoyo. Mari iyoyo inongopera. The reason ndeyekuti inini zvandinenge ndaronga nemurume wangu mumba ndinozonzwa zvachinjwa. Amene kuti what is happening pakati pemurume wangu naamai guru vake. Unozongonzwa vachitanga kuita mamwe maplans avo, ende vanoita maplans avo vari 2. Bamukuru munhu wekuti havana kana remuromo pana amai guru, vanongotevedzera zvose zvinenge zvataurwa naamai guru. Ukuwo munin'ina wavo anova murume wangu anongotevedzerawo zvese zvinongotaurwa naamai guru. Kana amai guru vakati varoda kuita zvekuhodha, murume wangu paanobatira mari anobva atoti ndafunga kuti nyaya iyaya yakambotaurwa naamai guru yekuhodha, dai tambovapa mari vamboenda vakanohodha. Apawo mai guru vacho munhu wekuti havagare pasi. Ndakambotanga ndichiti kana vakati varoda kuenda kubhodha reZambia vachiti varoda kuenda nokolekta order yavo ndaisienda navo, but ndakazoona kuti ndinokwanisa kuzokanganisirwa musha wangu naamai guru ava. Mai guru munhu wekuti ari so used kuva norume. Nzvimbo yose yavanenge vari, especially pandaifamba navo, ndakaona kuti mai guru dzinoita kukonerana chaidzo, because sometimes taikwanisa ngokaruka tangopiwa free lift nemunhu wekuti inini ndaisatomboziva kuti why ari kutipa free lift padistance yakareba kudaro. Munhu wekungoti anongofamba achingomhoreswa nevanhurume. Apa vanokrosa mabhodha vachienda kunyika dzakasiyana-siyana vachiti vari kuenda kunohodha. Chinondirwadza ende chinondityisa ndechekuti kana amai guru vakati ndiri kuenda kuSouth Africa kunohodha, vakasvika ikoko vakaita kana 2 weeks vasingabatiki pafoni, mumba mangu inobva yaita hondo, chimurenga chaicho mukomanashi. Murume wangu anotadza kana kugadzikana. Anenge ari munhu uya wekuti kana ukangotaudzana naye zvisiri izvo anobva atosimuka nehasha achiita sekunge anotoda kukuuraya chaiko. Handizivi kuti ishavi here rinenge ramugara kana kuti pane zviri kuitwa naamai guru pamurume wangu. Smile yemurume wangu kana kuri kunzi amai guru vanenge vamboregedza kubatika, unozotoiona the day rekuti vanenge vazotaudzana paWhatsApp, kana kuti inini ndikazomuudza kuti amai guru vandisendera message vachiti kwavari hakuna kana network, ndiudze bamukuru kuti hakuna network. Ndipo paunozoona murume wangu achiita kuti pembeno nemufaro. So I don't understand. Please, muri yeZimbabwe ndibatsireiwo kuti is this normal kuti amai guru nabamunini vanoita relationship yakadaro. I still remember pandakatanga kuroorwa, it was so difficult for me because ndaingoti kana ndikaita sekunge ndiri kunyeya amai guru ndaisikizwa nembama. Zvobva zvanzi handidi munhu anonyeya hama dzangu, but sometimes ndichingotiwo ndiri kuda kungonyeyawo nemurume wangu. Saka pane zvese izvi zviri kuitika,
kana kuri kunzi amai guru vakakwereta any money mumba, murume wangu ndikamubvunza anobva aita hasha. Like recently pane imwe 100 US yatainge takachengeta mumba, ndakazongoona mari iya ichitapudzika. One day ndakazobvunza kuti mari iyi yanga yava 60 US, now ndava kuona yava 40 US, ko imwe 20 US yazoenda kupi? Murume wangu ndipo paakazondiudza kuti gulezi vandisendera message vakati vari kukumbirawo 30 US, pane zvinhu zvavo zvavari kuda kuenda kunotenga. Saka ini ndabva ndangotora mari iya ndikabva ndanovapa ndikati zvii izvozvo zvavanga vachida kutenga, zvikanzi vanga vatanzi vari kuda kunotenga zvipfeko zvavo zvemukati. Handina kana kuzomboda kuzobvunza. Ndakatanga kunetsana nemurume wangu ndikamuti how come iwewe naamai guru vako munotaurirana kuti muri kuda kuita zvekutengerana zvipfeko zvemukati, ko banguru basa ravo nderei? Iye akabva atanga kupopota zvikanzi banguru vanga vachitozviziva kuti ndakweretesa amai guru 30 US yekutenga zvipfeko zvavo zvemukati. Mukomanashi, inini ndashungurudzika zvokuti sometimes ndinombofunga kuti ndozviisira hangu here poison muchikafu ndofa, because situation yandiri kurarama ndiri iri kurwadza zvisingaiti, ende wekuudza wacho handitomborina because ndiri munhu wekuti ndakangozvarwa hangu ndiri nherera. Recently murume wangu pane rimwe dhiri rake raainge akamirira kubva gore changobva mukutanga, ndipo pavakatanga dhiri iri, saka rakazobhadhara last week iyo. Padhiri ipapo mukomanashi, to tell you the truth, pakabuda mari inokwana iyo kuita 2.5 US. Mari iya ichipinda mumba, takabva tagara pasi tikanamata tikawirirana kuti pamari iyi tinofanira kuti tichironga, nekuti hatizivi kuti mari idzi dzicharamba dzichingouya here kana kuti ndiwo magumo acho. Iye akabva atoti mukadzi wangu ipapo wataura zano, saka zvatichaita ngatichivhure tuckshop. But mukuvhura kwetuckshop kuya ndakazoshamisika, murume wangu ava kupinza zita ramai guru achiti amai guru, saka tikavapa mari iyi vanobva vaenda vonohodha imwe stock, vanoenda kuSouth Africa vobva vanohodha machicken cuts nemarations nichi vanouya nazvo zviri makula box. Ndikabva ndati no, mari iyi kana tichitanga tuckshop iyi ndeyedu, then tikazoitawo profit tozopawo amai guru nabanguru votanga yavo tuckshop. Ipapo takabva tatadza kutosatonzwisisana zvamuchose. Inini ndichienda kubasa, murume wangu akabva anoswera ari kumba kwaamai guru achindinyeya. Ndakazotoona through mastatus ainge achipostwa naamai guru. Amai guru vainge vachiposta mastatus vakanyora kuti do you think guys kuti 2.5 US ingatonzi imari yakawanda here? Ndokubva vanyora kuti kikikiki. Murume wangu paakazodzoka kumba, akasvika kumba kuma 10 PM. Ndikabva ndamubvunza kuti ko manga muri kupi? Zvikanzi ndanga ndakagara zvangu nana amai guru tichiita nyaya. Ndakazotora foni yake ndokubva ndaenda kuma status, ndikaona kuti status yaamai guru kufoni yemurume wangu yainge isinga api, zvichireva kuti amai guru vakangoisira inini status iyi ndokubva vaviga vanhu vose. Then I knew kuti murume wangu ainge achitaura naamai guru achivaudza zvese zvatainge tichironga mumba medu. From there on, after ndakonfronta murume wangu about status iyi kumba kwacho, mukomanashi ava kungoswera ari kumba kwaamai guru. Apa banguru munhu wekuti anoshanda, sometimes anozopinda mumba na 7 PM dzeusiku. Murume wangu anozopindawo mumba kuma 8 kana kuma 9, kana ukamubvunza anobva akuudza kuti tanga tichironga nabanguru naamai guru. So pamari iya mukomanashi iri kungopera half because akatora imwe mari ndokubva ati mari iya ndazotora imwe mari 800 US ndikapa vana mai guru. Vati vane program dzavo dzavari kuda kumhanyisa, but vati vanotidzosa, vati vari kuda kubhadhara mafees evana plus kumusha pane mamwe mazen'e avari kuda kuendesa kumusha. Saka for now ndavapa 800 US. Ndakabva ndamubvunza kuti even though mari iyi iri mari yemadhiri ako, ko inini semukadzi wako unodii kutanga wandiudzawo? Ko shop yacho tichaivhura nei nenhau yekuti mari yacho tava kutoispenda? Akabva atsamwa ndokubva atora chibox chatanga takaisira mari ndokubva abuda nacho panze. Zvikanzi kana uchida izvezvi mari iyoyo ndinoipisa because you hate my relatives. Ndakabva ndamukumbira ruregerero ndichiitira kuti pasazosimuka mhepo inokwanisa kuzoparadza mari iyoyo. For now the remaining of the money iri mumba, nokusaka hangu inini ndapindwa nepfungwa
pfungwa yekuti ndongotora hangu mari yacho yese yasara ndobva ndangotiza nevana vangu tunotanga hedu humwe upenyu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzorarama a stress free life. Please ndipewo advice kuti ndoitawo sei. Ndiyo nyaya yatakatumirwa naamai nini vari kuchema naamai guru vedare, munozvionawo sei? Please let us help amai nini ava mucomment section vasati vatora a rush decision. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadiko mukoma Nashi, inini ndiri murume ane makore 33, ndakaroorwa, ndine vana vangu 4. Mwana wangu wepakati ane makore 6 years. Mwana uyu akangodonha asina kurwara ende ndiye akabva angoti sarai henyu takazozivisa munhu wese nezverufu urwo, asi atezvara vangu havana kuuya havo kurufu, vaiti vari kusimbirwa nemuviri. Mwana wangu akabva avigwa, vanhu vakabva vapararira. Baba havana kana kukwanisa kuuya kuzobata maoko emwana wangu. Zvadaro umwe zvekare akabva adonha, asi apa handina kumhanya naye kuchipatara se zvandainge ndakaita nemwana wangu uya wekutanga. Ndakabva ndaenda naye kumaprofita. Ndichisvika kuya ndakabva ndaudzwa kuti baba ndivo vari kukonzeresa, vakanzi vauye vakwanise kureurura, but ivo vakaramba, vari kutoda kutondiripisa kuti inini ndakavapomera, kuti ndakavaudza kuti ivo muroyi. Ndinokumbirawo mukoma Nashi, kana kuine wevateereri venyu anokwanisa kundibatsirawo uye anokwanisa kuyeresa vana vangu, even go back to sender, I am willing to do it. Zvekare ndinganzi ndiri wrong here nekupuma kwandiri kunzi ndakaita vatezvara vangu kuti ivo muroyi. Chiri kundinetsa ndechekuti ko why vatezvara vangu pandakavadaidza why vasina kukwanisa kuuya kumariro kwemuzukuru wavo? Zvekare uyu mwana uyu ari kurwara, why vari kungotsika kuti vauye kuzomuona ende tikwanise kuzofamba tiri tose, since ivo vari ivo munhu ari kupomerwa kuti pane zvaakabata. Please mukoma Nashi, help me out ndisati ndaita hangu ngozi. Zvakaoma hazvo vedare. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please chitupa changu rasai henyu mubhini because handidi kuzivikanwa zvachose. Inini ndakapfurirwawo ndikabva ndapiwa umwe mushonga wembereko, asi zvinhu zvava kuitika handisi kana kutombonzwisisa. Ndakasvika pakuzorohwa nevana veimwe n'anga kwandainge ndakanouchikwa ndichinzi ndikwanise kubatira pamuviri, but pandakazodzokera ndichinovaudza kuti zvinhu zvamakandipa zvava kuenda nepamwe pasiri ripo. Vana vacho vakabva vatanga kundirova vachinditi uri kuda kusvibisa zita rababa vedu, ibva pano baba vedu havaiti zvekurombesa. Inini ndiri mukadzi akaroorwa last year muna April. Ndaroorwa kudaro, vanhu vacho vemumhuri mandainge ndakaroorwa vainge vari vanhu vekuti vaitaura zvavanoda ende havazeze, vaitaura kunyangwe murume wangu aripo, zvobva zvatopera. Takagara hedu 3 months. Ndainge ndakasimba zvekutoti vanhu vaiti zvimwe kuda ndatova nenhumbu, asi nhumbu yainge ichiramba, no matter how hard I tried, nhumbu chaiyo yaitoramba kuti ibate. Apa hama murume wangu dzaingouya each and every day. Apa kwainge kuri kushanya kuya kwekuti vakwanise kuverifya kuti ndine nhumbu here kana kuti handina. Tete vakuru ndivo vandakazodeedza ndokubva ndavaudza, ivo vakabva vati zvinowanikwa, ndokubva vazoti vachazotaura nemurume wangu. Ndakavatenda, asi paakaudzwa zvakaitika kuti iye akabva arakidza kuti ainge arwadziwa nenhau yekuti aiye aifungidzira kuti kusimba kwandiri kuita yainge iri nhumbu. Ndakazongogara hangu mumba macho, but zvainge zviri zviya zveforce, but ndainge ndichitoona kuti murume chaiye munhu wekuti ainge ava kusatondida. Iye ainge ava kuti kana ndikabika aibva aavoida chikafu chandinenge ndabika, obva atora kapoto kake obva atanga kuzvibikira. Ndakaita imwe depression nestress yairwadza. Ndakazoudzwa neimwe shamwari yangu ikabva yandiudza kuti pane umwe munhu anobatsira. Ndakasvika paya, munhu uya ndokubva andivimbisa kuti iye haiti zvekurombesa zvachose. Vakabva vanyora zita rangu mune rimwe bhuku ndokubva vandisainisa, vakati saina apa as a
proof yekuti pano hatisi kukurombesa, but mukomana paya pandiri kukuudzai kuti ndakazorohwa nevana vepamba ipapo. Ndakatosvika pagedhi paine umwe murume ainge akapaka motikari yake achipopota achiti, "Wani makanditi imimi muri registered nezinata, but I have gone there ndikaona kuti zita renyu hariko, zvinhu zvamakandipa zvava kundinetsa kumba uko, torai zvinhu zvenyu because makandinyepera." Iniwo pandakatanga kusvika pamusha apa semunhu wekuti ndainge ndiri munhu wekuti I was so confused nesituation yainge iri kumba kwangu, ndaingodawo help. Handina kuziva kuti pamba apa pandainge ndaenda painge pari pamba pen'anga iya inongoita zvekushopera, but ivo vakabva vandinyepera vakabva vanditi ivo vane mudzimu. But later on ndakazodiscover kuti no man, sekuru ava originally vanobva kuZambia, because vaita vachitaura nechimwe chirudzi chandaisanzwisisa. Saka nemukuzofunga nemukutaura nemurume uya wandainge ndawana motikari yake yakapaka pagedhi pepamusha apa, ndiye akazondiudza kuti vanhu ava impavha vakabva kuZambia ndokubva vauya muno muZimbabwe. Vasvika muno muZimbabwe vakatanga kutenga machira aya anoshandiswa nevanhu vanoita zvechivanhu. Saka iwewe uchingosvikawo pamba pavo you don't suspect anything, plus zvizhinji vanenge vachitaura kuburikidza neumwe muturikiri wavo, iro voice ravo unongorinzwa pano nepapo. Zvakaitika ndezvekuti inini ndichisvika ndakabva ndapiwa umwe mushonga wekuti ndiise muchikafu, ndikabva ndanzi mushonga iwowo wandinenge ndaisa muchikafu I have to make sure kuti pasazowana umwe munhu anodya neni chikafu ichocho chandinenge ndabika. So ndakasvika ndikabva ndanobika mushonga uya zuva rekutanga ndokubva ndadya. I was so excited kuti zvimwe kuda zvangu zvichaitawo, because ndiri pamusha ipapo ndainge ndanzwa matestimonies evamwe vachiti vainge vabatsirwa nasekuru zveshuwa vakakwanisa kutobatirawo pamuviri, ende vana vacho vainge vakatobata vana vachitaura kuti tauya kuzorakidza sekuru vazukuru vavo. Then ndakazofonerwa navamwene vangu ndokubva vandiudza kuti tisvike kumusha. Takabva tasvika kumba kuya, vamwene vangu nesu tinongogara kadistance kadiki diki. Ndakasvika kuya ndokubva ndatanga kubika sezvandaingosiita mazuva ose, but pakunopakura paya ndapedza ndakatanga ndanopa vana tezvara navamwene, then ndikabva ndaisirawo murume wangu ndiro yake yekuti adye. But murume wangu akabva angouyawo kukitchen akabva ati ini nangu ndafunga kuti ndiuye kuzogara newe pano tichidya tose. Ndakavhunduka ndokubva ndatanga kurasa umwe mushonga, but umwe mushonga mukomanashi ndainge ndatodira mundiro yangu apa habi. Akabva atora plate yangu ndokubva atanga kutodya. Zvikanzi nhasi I want to try to be someone wekuti ndinengewo ndiri romantic kwauri, handichadi kuti ndikutreat rough apa. Ainge achitodya mundiro yangu. Ndakazama kumurambidza ndichiti no, idyai ndiro yenyu, wani ndakuisirai nyama yakawanda, mangu hamuna kana chinhu. But akabva ati ndiri kuda kudya zviri mundiro mako. Mukomanashi murume wangu akabva adya neni mundiro mangu. Pasina kana nguva ndipo paakazobvunza kuti ko maisei umo. Ndikabva ndati hapana. Zvikanzi zvamabika izvi zviri kunaka, but there is a different flavor mundiro iyi imwe nendiro iyi yatiri kudya, kasi mazowedzeredza zvimaspices here? Ndikabva ndati hapana. Ndakazongodyawo zviya zvekunyara mundiro mangu apa. Ndainge ndava kungofunga kuti ndoita sei, ndorasa sei chikafu ichi. Apa painge pasina kana way out. Tapedza kudya ndipo pandakazotanga kufunga kuti apa ndatotyora mhiko apa, because ndainge ndakanzi kana ndichidya ndinofanira kudya ndiri kuseri kwedo. Then usiku hwezuva iroro hope hadzina kana kuuya. Mangwana makuseni ndakashamisika kuti ndainge ndatoita zvekumutswa nemurume wangu. Ndakavhunduka nenhau yekuti isusu tigere kumamisha, saka kuti unzi watangirwa kumuka nevanhu vose vepamusha pawakaroorwa apa uchiri muroora munyowani, zvinhu zvinonyadzisa. Ndichimuka kudai ndakangoshamisika kuti vamwene vangu navatezvara vainge vakangomira pakati pechivanhu
chivanze chainge chatotsvairwa apa mukicheni. Murume wangu ainge atoseta tea kudhara, atodirira vana vose vepamusha apa tea. Vanhu vainge vachingoshamisika nezvainge zvichiitwa nemurume wangu. Ndichibuda maziso evanhu vose ainge angori pandiri. Ndakasvika paya ndokubva ndapinda hangu mukicheni ndokubva ndagara pasi. But to my surprise, even though yainge isimbori nice surprise at all, murume wangu akabva auya ndokubva andipfugamira ndokubva andipa tea. Ndakatambira, but ndichinotarisa kudoo ndakabva ndaona vabereki vake vakamirawo padoo, vakabva vangoti tiudze kuti wakaita sei mwana wedu. Vana tete ndokubva vatanga kutopopota paya. Ini ndichiona kuti zvainge zvaitika, it was just too much. Ndakabva ndasimuka paya kuti ndiende zvangu. Murume wangu akabva anditevera ari speed zvikanzi ndinoenda newe, wai uri kuda kundisiya. Mukomanashi, pari zvino handisi kana kukwanisa kutarisana nehama dzemurume wangu because vakataura mamwe mashoko ekuti even though ndaimanzwa ndichifamba ndichienda ainge ari mashoko ainge akashatisisa. Vakataura kuti ivo vari kuda kudaidza hama dzangu kuti inini ndireurure kuti chii chandakapa mwana wavo. Saka ndakabva ndamhanya ndichidzokera kuya kwandainge ndakapiwa mishonga iya, but ndichisvika kuya ndipo pandakabva ndazosangana nababa vaya vandambotaura nezvavo kuti ivo vaitozamawo kudzosa zvinhu zvavo zvavaiclaima kuti vakapiwa zvikabva zvapanduka. Ivo vakandiudza kuti ng'anga iyi kuti igamuchire zvinhu izvozvo iri kuda $8,000. Mukomanashi, ko inini zvangu handina kana chandiinacho. Kunyange ndikanzi pari kudiwa $200 ndichaiwana kupi? Vedare, nyaya yamanga makateerera yakauya as a WhatsApp voice note. Mwanasikana uyu ari kutsvakawo any form of help. Kana kuine anokwanisa kumubatsira, please contact me on my WhatsApp number. Zvekare kuswera kwanezuro pane rimwe voice note randakatumira, ndakaona mucomment section there was someone akati ma voice notes awa I just send them as they are. Aiwa, pa voice iroro randakatumira kuswera kwanezuro, sezvo rainge riri voice rainge rakareba, ndakabva ndadzoka kuna Haiti ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti ndingochinja voice renyu ndibva ndariposta because nguva yekuti ndikwanise kutaipa ndiyo yainge iri shoma. Ndokubva vandipa the go ahead yekuti ndiposte voice note ravo. Vedare, awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ngatibatsirane nana Haiti mucomment section tosangana zvekare kune zvimwe zvirongwa on our other channels.